Pray for yourself. Pray for yourself. Glory to Jesus. Give Jesus a hand of praise. You can do better than that. Tinoda kuti ndishike pandinosuma mushumiri wedzamwari. Izobeka isikhulumiso ezilenkosi. Kuti auye azotipa pfungwa dzamwari. Kuti ezosinikeza ingqondo zikamlimo. Tinamuranda wamwari pakati pedu. Enceku yenkosi phakathi wethu. Pastor J. Musariri. Ubaba J. Musariri. Anobva kuBulawayo North Province. Odabuke eBulawayo North Province. Tivafarire vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Tivafarire ezothatha indawo yakhe. Tivafarire kusvikira vasvika. Tinozvigona vafarire kusvikira vasvika. Vanofarira shoko raMwari. Hallelujah. If you are ready for the word, shout hallelujah. Yes, he's still coming. He's still coming. If you are ready for the word, wave your hands. Uchakamira uri papo usami lapo mikona ulakuti umboita meremere siba kuna mwari masikatana. Hallelujah. Hallelujah. Tinogona kudarika ipapa. Hallelujah. Hallelujah. Inotenda tinga wanapokugara presidentship vaita basa presidentship wana upokugara lingathola izindawo zokuhlala tivaomberere maoko sibaqakisela izandla vachienda kutotora nzvimbo dzavo siyathakatha izindawo zabo ayiwandibatsire kuti vaomberere maoko nebasa sibaqakisela izandla ngomsebenzi rakakura ravanga vachibata pano omkhulu wakade beubamba lapha Mwari vakuitirei zvakanaka. Unkulunkulu eliyenzele kahle. Ndinoda kutenda Mwari masikati ano. Bonga uNkulunkulu ngalimini. Nemukana uno waatipa. Ngaleli thuba asiphe lona. Wandinotenda kuti andipawo kachidimbu. Esikhona ukuthi usiphe ngamafitshane. Kuti ndikatambidze kwamuri masikati ano. Kuti sikwethule kini ngalimini. Kana ndine munhu anetarisiro kunomuntu okhangeleleyo ingoweva ruoko rwako uite muru nemuridzo phakamisa isandla uchaye umbululu lokhwelo. Ndinoremekedza vatungamiri vedu pano hlonipha abakhokheli bethu lapha bishop vedu president vedu bishop wethu mongameli wethu Reverend Chiyangwa na amai Reverend Chiyangwa no mama avanofarira ndibatsire kuti ngobatanidza maoko vachamulelayo sibambanisa izandla. Mwari vakatitira chinhu chakanaka. Unkulunkulu wasiyenzela into enhle. Vakatipa vana baba vakanaka. Vasipa obaba abahle. Deputy vedu umsekeli kamongameli baba Chinyemba na amai ubaba Chinyemba no mama. General Secretary vedu General Secretary wetu Dr. Nira na amai udokotela Nira no mama vanovazve baba onguye njalo baba udondere kwatinobva kusikaba lapha esivela khona kuBulawayo North Province. Bulawayo North Province. Ndinoda mundibatsirevo tiremekedze vana baba vedu isisize sinazela Jesu. Hallelujah. Ngegama lika Jesu. Administrator vedu Phatwe zemali wethu baba Sebata na amai ubaba Sebata no mama ndinokuremekedzai siyalihlonipha
mutungamiri wedu wavechidiki, mukokeli wetu kwabatsha, hazvina kunaka kuti ndipfuurire mberi ndisina kuremekedzawo. asingeke sidlulele phambili singamhloniphanga Reverend Chitsvare naamai. Reverend Chitsvare lo mama. Vechidiki varipo here, ndibatsirewo tingoremekedza mutungamiri wedu. Hallelujah. Hallelujah. Baba Denga secretary wedu. Ubaba udenga secretary wetu. Ndinokukudzai. Siyalinanzelela Ma-overseers edu ose. Ama-overseer yetu wonke. Navose vanokudzwa. Labo bonke abahlonitshwayo. Ndinokuremekedzai. Siyalihlonipha. Ndiloya kudidzorere kukwasisa kuna mufundisi Rapson. Sibingelela ukubingelela kumfundisi. Vanga vachititungamirira kusvika pano. Ngobe sikhokhelela sase safika lapha. Hatibatanidze maoko titende nokudhiraivha kwavatiita. Chayila izandla ngomsebenzi ade bewubamba. Province yatinoshumira tiri ndeyekubulawayo North. Province esichumayela sikhona ibulawayo North. Kana tiri kuno kumasvingo. Asingapha emasvingo. Tinoti kubhuruwayo. Sithi kubhuruwayo. Asi kana tiri kubulawayo. Kodwa nxa sikobulawayo. Tinoti kobulawayo. Sithi kobulawayo. Amen. Nokuti ndiri kumasvingo. Ngoba sisemasvingo. Ndinoda kundiremekedze sangano. Nanzelele inhloniphi ibandla. Nehama dzatinoshumira pamwe chete nadzo. Lezihlobo esichumayela sindawonye. AFM Romanes Living Word. AFM Romanes Living Word. Pardonest kubhuruwayo. Pardonest kobulawayo. Ndinokutendai Mwari wakuitirei zvakadaka. Siyalibonga uNkulunkulu eliyenzele kahle. Ndinehama yandinoshumira nayo mazuva ose. Unesihlobo yachumayela laso nsuku zonke. Mudzimai atakapuwa naMwari. Unkosikazi amphiwa nguNkulunkulu. Ndinoshumira tose nguva dzose. Vachumayela bonke ngaso sonke isikhathi. Chingoditenderai ndingovaremekedza. Imvumela mhloniphe. Muzita raJesu. Haleluya. Jesu haleluya. Ndinoda kuti tinde kushoko raMwari. Siye elizwini likaNkulunkulu. Ma-theme scriptures atakapiwa. Ama-theme scriptures esawaphiwayo. Ndichawedzera mamwe maviri. Sisangezelela amanye amabili. Andirerutsire kuburitsa zvandinoda kuburitsa. Ayenze kube lula ukukhipha afuna ukukukhipha. Kanoverenga achiuya. Ofundayo ebuya. Ndichataura kana uinepo kunyora. Sizakukhuluma nxa ulalapho loba khona. Wobva wanyora zvakanaka ti averenge kamwe chete. Walobe siwafunde ndawonye sonke. Kuitira kuti tiseve time yokuzopota tichidedza zveanoverenga achidzoka. Sibambe isikhathi. Daniel chapter number 3. Daniel chapter number 3. Ndoda kuti tiende kutheme scripture yedu. Siye kutheme scripture yetu. Kubva verse number 24. Sisuka ku verse number 24. Kusvika verse number 27. Siyafika ku verse number 27. Romans chapter number 8. Romans chapter number 8. Verse number 37. Verse number 37. Kusvika 39. Siyafika ku 39. Ndinoda kuti tizowedzera pane vanonyora. Singezelele kulabo abalobayo. Ezekiel 37 verse 1 chete. Ezekiel 37 verse 1 kuphela. VaHebheru 11. AbaHebheru 11. 33 na 34. 33 and 34. Topedzisa na iyoyi. Siqedise ngayo leyo. Mamwe ndinenge ndichitaura nemuromo. Amanye sisakube sichaza. Sezvatinoona kuti theme scripture yedu. Njengoba sibona ukuthi theme scripture yetu history. Imbali. Saka tingaverengi bhuku raDhanieri rese. Asingeke silifunde lonke ugwalo lukaDaniel. Changoverenga chidimbu. Sisakufunda ngamafitshane. Zvimwe zvacho tinenge tichitaura tichifamba. Okunye sisabe sikuchasisa sehamba. Tisingwa kumuverengi wedu. Sichiye isikhathi kumfundi. Daniel 3 verse 24 to 27. Muprofita Daniel chapter 3 verse number 24. Ipapo mambo Nebukadnezari wakavhundutswa. Ndokukasira kusimuka. Akataura akati kumakurukota ake. Hatina kuwisira varume vatatu vakasungwa mukati mamoto here. Iva vakapindura vakati kuna mambo. Ndizo zoimi mambo. Iye akapindura akati. Tarirai. Ndinovona varume vana. Vakasununguka. Vachifamba mumoto. Vasina pavakakuwadzwa. Wechina pakuonekwa kwake. Wakaita somwanakomana wavaMwari. Ipapo Nebukadnezari akaswedera kumuromo wechoto chomoto. Wakanga uchibvuta kwazvo. Akataura akati. Naimi Shadireki, naMeshaki, naAbhedhinego, imi varanda vaMwari wokumusorosoro, budai muuye pano. Ipapo Shadireki, Meshaki naAbhedhinego vakabuda mukati memoto.
Mishe namakurukota amambo vakaungana vakaona varume ava kuti moto wakanga washayiwa simba pamiviri yavo, kunyange nevhudzi remisoro yavo rakanga risina kuvhurwa, namajasi avo akanga asina kushanduka, kunyange nemunhu wemoto wakanga usina kusvika kwavari. Romans 8. No imwe theme scripture yedu. Romans 8 ngenye theme scripture yetu. Verse number 37. Verse number 37. Romans 8. Romans 8. Varoma chapter 8 verse number 37. Ibva imatanga pa 35 inyatsofulowa zvakanaka. Verse number 35. Yes. Ndianiko uchatiparadza norudo rwaKristu? Kutambudzika, kana nhamo, kana kurengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here, sezvo zvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourayiwa zuva rose, takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Ngati Ezekiel 37. Ezekiel 37. 37 verse 1 chete. Tozenda kuna Hebrews. Ezekiel oro. Sorry ndatukuvhiringa data ngobva tapedza neNew Testament ka1 it's okay. Hebrews 11:33. Hebrews 11:33. Ezekiel 37 verse number 1. Muprofita Ezekiel chapter 37 verse number 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya waJehovha, akandondiisa pakati pomupata, iwo wakanga uzere namapfupa. Notenda. Yabo. That page say Hebrews 11:33, 34. Hebrews chapter 11 verse number 33. Avo vakakunda ushe, nokutenda kwavo vakaita zvakarurama, vakapiwa zvipikirwa, vakatsivira miromo yavo, vakatsivira miromo yeshumba, vakadzima simba romoto, vakatiza minondo inopinza, vakasimbiswa pamutera, vakava nesimba pakurwa, vakadzinga hondo dzamamwe marudzi. Tinotenda. Siyabonga. Ngatiomberere maoko ndokuverenga kwakanaka kudai. Zilizandla ngokusifundela okuhle. Ashumira murume uyu vedu we ngatimuomberere maoko. Mkakeseleni izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ndine vanhu vari pano here masikati ano. Abantu abalapha ini ngalimini. Kana ndichiri pano Asisaselapha. ingodavira ameni nesimba. Hallelujah. Amen olamandla. Ndine dingindira ratakapuwa pano. Silendikimba esayiphiwa lapha. Rinoti the victorious church. Lithi ibandla elinqobayo. Chechi yakakunda. Ibandla elanqobayo. Kana kuti chechi inokunda. Ngoba ibandla elinqobayo. Zvino ndisati ndafamba kuenda mberi. Singakahambi sisiya phambili. Ndinoda kuti mumwe munhu azive pano. Sifuna omunye umuntu ebekwazi lapha. Ndichataura zvakawanda. Uza kukhulunywa okunengi. But ndinoda kutanga nekukukurudzira nebhuku yaHebheru 4. Ngokukukhuthaza ngabaHebheru 4. Paulo paanoti vhangeri iri takariparidzirwawo nesu. Uphoya sithi leli vangeli salithunyayelelwa lathi. Uye nevamwe. Njalo labanye. But tarinzwa tose nevamwe. Sesilizwile sonke labanye. Vamwe havana kupinda muzororo yacho. Abanye abangenanga ekuphumuleni kwakhona. Nokuti havana kurisanganisa nokutenda. Ngoba akabalihlanganisanga lokukholwa. Vhangeri rakaponesa Paulo. Ivangeli elasindisa uPaulo. Ari kuti taitova musevhisi imwe chete. Uthi sasikusevhisi inye. Navamwe vaJudha
vaJudha vakasara vachiita zvechiJudha. Nabanye abaJuda abasala besenza But okwechiJuda. kurinzwa varinzwa. Kodwa ukuzwa belizwile. But vakanzwa mazwi. Bazwa amazwi. Vakasasanganisa nokutenda. Bayekela ukuwahlanganisa Pakadaro vhangeri hariite zvibereko. Ivangeli lapho kunjalo aliyenzi. Yola kuti iwe nekutenda masikati ano. Iba lokukholwa ngale Kuti shoko rauchanzwa riite zvibereko mauri. ukuthi izwa zakulizwa lenzi izithelo kuwe. Kana padari panoshauti hallelujah. Ekhono lapha memezu haleluya. The victorious church. Ibandla elinqobayo. Ndinotenda vashumiri vakashumira. Siyakhona ukuthi abajumayela bajumayela. Nevashumira nhasi nokushumira kwakanaka. Labajumayela namhlanje ngendlela. Mwari akuitire zvakanaka. uNkulunkulu elenzele kuhle. Nyaya yatakapuwa pano. Udaba esaluphiwayo lapha. Inhoroondo pamusoro pevana vaIsraeri. Imbali phezu kwabantwana bako-Israyeli. Vatadzira Mwari. Beone phambi kaNkulunkulu. Ndobva Mwari atendera kuti vaende kuutapwa. uNkulunkulu wavumela ukuthi bezweni lokuthunjwa. Kunyika yeBhabhironi. Ezweni laseBhabhiloni. Saka apa pataverenga vava kuBhabhironi. Lapha esifunde khona sebeseBhabhiloni. Nokuti vatungamiriri vaIsraeri pamazuva iwawo. Ngoba abakhokheli bako-Israyeli ngaleso isikhathi Vanga vasisina hanya nemirayiro yaJehovha. babengasalandeli imilayo kaJehova. Vakanga vakunamata zvifananidzo. Base bekhonza izithombe. Amen mapostora. Amen mapostoli. Vakanga vakunamata zvifananidzo. Base bekhonza izithombe. Uye vakanga vakupinda musungano nedzimwe nyika Base dzakasiyana-siyana. bengena kusivumelano lamanye amazwe atshiyeneyo. Vadailuta kutenda kwavo muna Mwari. Sebephambanisa ukukholwa kwabo kuNkulunkulu Nezvimwe zvakawanda. nokunye okuningi. Ndobva Mwari aita kuti Nebhukadhineza avatore vaende kuBhabhironi. uNkulunkulu wayenza ukuthi uNebhukhadineza bathathe beye Saka eBhabhiloni. vataverenga vakuBhabhironi. Esifunde khona sebeseBhabhiloni. Saka vari muBhabhironi. Bephakathi kweBhabhiloni. Nokuti nyaya yedu i-historical story. Ngokuthi udaba lwethu luyimbali. Ndichatraya kufamba nayo kusvika tandosvika pavhesi yedu. Sizazama ukuhamba ngayo siyasifika kumbhalo Pane wethu. timu yedu. okunemdikimba yethu. Saka vasarudzwa vakaenda kuCaptivity. Sebekhethiwe abahambe ezweni lokuthunjwa. Ane criteria yaakashandisa mambo weBhabhironi. Kule ndlela ayisebenzisayo unkosi weBhabhiloni. Akatora vakachenjera. Wathatha laba abanobungcithi. Akatora vakadzidza. Wathatha laba abafundileyo. Akatora vakachangamuka. Wathatha laba Uye abahlakaniphile. akandotora vekuimba yamambo. Njalo wathatha laba abendlini yenkosi. Saka vakuBhabhironi. Lapho sebeseBhabhiloni. Ndoba Nebhukadhineza anza ndoda kumbosevewawo neava. Unkosi uNebhukhadineza wathi ngifuna ukusetshenziswa Vana Dhaniyeli nanaShadraka. oDanyeli laboShadraki. Bhuku ndopa yati. Ilizwi lapha lithe Akati endai mundotora. hambanini liyethatha Those who are of the king's seed. labo abazelwe endlini yobukhosi. Amen mapostora. Amen mapostoli. Ndoda kuti utifambe tese masikatana. Sihambe sonke ngale imini. Ndoba vandotora vemhodzi yeumambo. Bathatha benhlanyelo yobukhosi. But chinonishamisa pana. Okumangalisayo lapha Ndechekuti pane vane mhodzi yeushe. kunalaba abanenhlanyelo yobukhosi. Kwete yeuranda. Hayi yokusebenza. But vapinda muBhabhironi. Kodwa bangenile eBhabhiloni. Zviri agenesi zvavari. Okumelane lalokho abayikho khona. Because pakadaidzwa vanaAbhurahama namadzibaba avo vanaDhavhidhi vachiitwa madzisha. Kubizwa uAbhurahamu labokhokho. Chana changozvarwa kuimba yaDhavhidhi. Umntwana ozelwe endlini kaDavhidi. Chatova mambo chakatodaro so. Useyinkosi enjalo. Waita zvaita sei kana kuti zvaita sei. Kuhambe njani? Ari mambo nokuda kwezvaari kubva pakuzvarwa. Uyinkosi ngenxa yalokho ayikho khona ezalwa. Saka mistake yavakaita. Iphutha abalenzayo. Vakatora akadzvarwa ane design yekuti ndimambo. Bathatha lowazalwa ehlelela ukuba yinkosi. Nokuda kunovaisa mune imwe kingdom. Bafuna ukubafaka komunye umbuso. But iri mhodzi yeushe. Kodwa kuyinhlanyelo Hapana ari yobukhosi. kufamba nenere masikatana. Khona inohamba lathi. Saka vatora nemhodzi yeushe. Sebethatha lenhlanyelo yobukhosi. Iyi mhodzi haina kuora. Inhlanyelo ayibolanga. Ndosaka pavakanzi idyai chikafu chakanaka chabayirwa zvifananidzo. Yikho kuthiwa dlanini lokhu kudla kwesizwe. Vakaramba kudya chikafu ichocho. Bayala ukudla lokhu kudla. Vachiziva kuti iri mhodzi inofana kumera. Besazi ukuthi inhlanyelo kufanele Saka imile. tikachidya
tikaora ushe hwedu hauzomeri kuno paBhabhironi. Saka ndobva varamba ugare mapostora vana ri kufamba neneri para. Haleluya chechi yaJesu. Saka ndokutora vesidi yeushe ndikatora mufananidzo wesidi iri modzi. Modzi kana kuti mbeu chainoda ile ma-conditions ainoda. Ukatora tsanga yechibage ukaisa pane mvura pachipinda mhepo pachidzirira usidi hwayo hunotanga kumanifesta nokuti yaiswa muenvironment yayakadesignwa kuti imere. Saka ava vane sidi yeushe. Saka chairi kuda inoda yegeographical place. Pobva paita vanhu. Kana pakaita geographical place pobva paita vanhu. Modzi yako tomera. Modzi yawana ma-requirements hayo. Saka vana Daniel vachienda kuBhabhironi hapana zvamaita dei masiya gengai. Kuti matransfer kingdom inonzi seed transplantation. Magazeni akuBhabhironi tichakutongai muri munyika yedu. Kuti matransplanter ushe wanga huri kwaIsraeri ndokundohudyara kuBhabhironi. Apostora munondiwere para. Saka vakabva kuimba yeushe havana kundofudza mombe. Vana Daniel Daniel became a ruler of the province of Babylon. Pana kundinzwa chinondinakidza pasiti manje. Ukaona tsanga yechibage so kunyangwe iri 1 mairi yakatakura matura ose eGMB. Kuti mukaidyara GMB yese inozadzwa nekuda kwembeu 1. Daniel paari kuuya achipinda muBhabhironi nana Shadrach nana Meshach vakatakura ma-constituency ekuBhabhironi mavari. But havana kuzviziva. But the time yakwana vakavatora vakatongwa navo nokuti time yekumera kwembeu yakanga yakwana. Hazvinei nekuti mavatora, hazvinei nekuda kwezvavari mukati, nokuti vakatozvarwa hari madzishe. Chinditeerera mupostora, uri pauri papa, you are the seed of righteousness. Nokuda kwaJesu wakagamuchira uri mbeu yokururama. Chero ukaiswa pakati pamahure, but nekuda kwezvauri mukati unotofana kutonga ipapa. Munondiwere mapostora. Vana Daniel havana kumboita zvatoita mazuva ano. Nokuti manje tozodii tiri kunyika yavatorwa. Ndokodii ndiri mupalasi. Vakatita kuti kuno kupalasi tinototonga. Nokuti chinoita kuti titonge ndezvatiri mukati. Nebukadnezar, you are too late. Kuti takaitwa modzi yamadzishe usati wazvarwa iwewe. Pakagadzwa madzibaba edu ndopatakaitwa madzishe. Saka zvakaitwa naMwari matiri years ago cannot be changed naNebukadnezar. Uri mwana mudiki iwewe. Hapana anondiwire mapostora. Unondiwire chechi yaJesu. Ina handisi kuziva kuti temptation yaungataura semwana waMwari kuti ingaita kuti utadze kuburisa kururama kuri mauri. Yakaita sei? Yakakura kupfuura Jesu ari mauri.
ini ndine challenge navatendi mazuva ano. Unohlupho lamakholwa lezisuku. Unonyatsoshamisika munhu anonyatsoziva zvaari here. Kuti umuntu lo uyazini lokho ayikho. Anonyatsoziva dzinonzi nyasha here. Uyawazi lokuthiwa ngumusa. Kuti vamwe vanongotadza kavachiita madiro. Abanye vayaona besenza umadiro. Vachiti tiri mumwaka wenyasha. Esithi sesikhathini Tiri mumwaka somusa. ukaona munhu anokundwa nesini muchokocho. Ungabona umuntu onqothwa yisono kokuphela. Isaini yekuti haumo munyasha. Isibonakaliso sokuthi awukho Because kumusa. grace is the ability of God Umusa ikwenelisa kwaNkulunkulu. to overcome sin. Ukuthi ube namandla phezu kwesono. Akauya ndobva atikundira chivi. Weza wasinqobela isono. Apedza kutikundira chivi. Eseqeda ukunqoba Ndobva isono. atipa power racho rokukunda chivi. Wasipha amandla okunqoba isono. Saka ukaona uchikundwa nedhimoni rechipfambi Unqothwa lidimoni lobufebe. remukadzi akashama Nomama ohlungu. wouya woklema kuti uri munyasha hausi munyasha mwana wamai Uzothi kumusa ukho kumusa. nyatsotsvaga nyasha mushe mushe Umusa kahle kahle. nyasha dzikundwe nesini Umusa unqothwa nyasha yisono. ndomushonga weupombwe Umusa umuthi nyasha wokufebe. ndomushonga wokuchiva Umusa. ukaona wakundwa neizvi hauna mushonga. Unganqothwa yilokho awulamuthi. Mapostora muri kundinzwa here bana Apostola liyezwa yini? munondiwa here shesha Jesu Wezwa yini bandlani kaJesu? mapostora muri kundinzwa here bana Apostola liyezwa yini? saka pese pawasvika Lapho fike khona. wasikururama kwako kuri mukati Ubungcwele bakho abuphakathi. akudhitemainwe nepawasvika Akuchazwa ngalapho fike but zviri khona. mukati ndo zvichadhitemaina zviri pawasvika. Phakathi kokuyachaza lapho fike amene khona. fana anondiwa here fana Ukhona inozwana. saka nyangwe bhosi vakava rafu zvokuti mwanasikana Lobo bhosi. raraneni ndikupromote Uthi ayethi lala lami ntombazana ngupromote. kuna nyasha dzinokutendera kuti urare nabhosi kuti upromotwe. Wakuvumela ukuthi ulale lo mphathi ukuthi upromote. chechi yajesu munondiwa here mapostora Bandlani kaJesu liyezwa. uri zvauri nekuda kwezvawakaitwa Uyilokho khona ngenxa lokho wai kwenzwa. mapostora Swanini mapostoli. daniel neshamwari dzake uDaniel labangane bakhe vari kuziva kuti tiri madzishe bayazi ukuthi singamakhosi saka kana tauya kubhabhironi xa singabuya eBhabhiloni tinotongwa hatitongi tinotonga hatitongwi siyabusa sibuswa nokuti ndo zvatiri ngoba yikho esiyikho khona. literesese Lalelisisa kuti ukaverenga bhaibheri ungafunda iBhayibheli pane mushumiri ambotaura makuseni kulo mshumayelo kwachazela akati we are seated wathi sihleli together with Christ ndawonye lo Kristu in heavenly places emazulwini far above phezulu every kathana principality kwayo yonke and imimoya every power. nawo wonke amandla. Tisati tataura zvevaroi vokumusha kwenu Singakakhuluma ngokwabathakathi bakini tichingotaura zvauri nekwaunogara pamweya khuluma ngalokho ohlala khona ezweni uri likamoya pamusoro pen'anga dzekumhuri yokwenyu kudhara. uphezu kwenyanga zakini kudala. achechi ajesu muri kundinzwa here para Yethi kaJesu liyezwa yini? kurati ukasvika pavaroi Kuthi ungafika lapho kulabathakathi vachiita dare ravo besenza idale labo kana panga paina chairman ngade kulo chairman iwe ndiwatova chairman ipapo wena ngusu chairman kuti khonapho pane any authority ngoba lapho kulamandla nekuda okusa kwajesu ari mauri ngenxa kaJesu you kuwe become an authority kana wasvika. onamandla ungafika. hapana ari kundinzwa here panapa chechi Ukhona ajesu inozwayo lapha chechi kaJesu. mapostora munondiwa here kana uchindidzwa shout haleluya. Yesu haleluya. saka Akula ukangosvika chete ungafika kuphela even vari kwatsika mutanda loba bekutsika mtanda wakutofana kudza tsika mutanda kuti chairman vasvika fanele utshela utsika mtanda ukuthi uchairman ini usefile ndine power. mina yime ngilamandla saka ndakudhisimisa nhasi hakusikuenda kundoroyewa dzokera ikumba sengidismisa namhla kuthakana nokuti uyena ini ndine lezi power. ngoba yime ngilamandla pana ari kundinzwa ndichazonzwa ndakusvika ndakumberi ndizakuswa sesifika phambili pamunonzwa jesu akuti I have been given all power uJesu sesithi saphiwe wonke amandla in heaven and in earth. ezulwini nasezweni Tine simba rose sinamandla wonke lokuti jesu akapiwa simba rose ari matiri. ngoba uJesu aphiwe amandla wonke ukithi kana satani akuda kutonga awusathane esefuna ukubusa ngandotonga kuhewu kakabheka usegegela kosi kudenga tisu takapiwa power ngoba ezulwini tesaphiwe panyika amandla tisu takapiwa power. lapha ezweni tesaphiwe amandla iwo unofana kudza vari
Mufaro yokwenyu manderwana masikata nasi. Kana mchida kuroya bendo kuti munondoroera kupi. Woti simba kana mchiboroya panyika pana takapuwa power. Saka shavai. Azvichinjwe navanhu. That's why ndaverenga Ezekiel. Ezekiel akaenda kutapwa pamwe chete na Daniel. Netimu yakaenda kutapwa. Pandakasitata ndakaona kuti Ezekiel aiva muprofita. Akazoita muprofita papaya. Ari muprofita kudaro. Hapana ari kufamba neneri pana. Ndikuda mumwe munhu kuti afambe neri masikatana. Ezekiel ari muprofita. Ndopa Nebukadnezar netimu yake. Ndopa vauya kuJerusalemu. Basa remuprofita kwaiva kupinda mutemberi vachibayira. Vachigadzira zvinhu zvemutemberi. Number 1 ndokuuya. Ndopa vaseparata Ezekiel from the temple. Ndokubvisa kuJerusalem ndokuenda naye kuBhabhironi. Asisina access into the place of worship. Number 2 ndopa vadzoka. Ndopa vaputsa temberi yacho iyoyo. Maipinda achishumira. Number 3 ndopa vatora midziyo yacho. Wakati yako ndogara kupalasi kwa Nebukadnezar. Uchizvitarira unofunga kuti uprofita hwaexpire. But ndakuziva kuti zvakavhura door kuti uprofita uchienda palevel yapamusoro. Pana anondiwara fara. Kana wachifamba neni ngoro i5 munhu ari padhuze newe. Chindwa imanje Ezekiel 37. Ezekiel asiri kune temberi. Midziyo yakalokwa. Iri kupalasi. Nobody, the hand of the Lord was upon me. And he lifted me in the spirit. Not in the temple. Tapapa level yokushumira kutembere. Yakala kwa nematanda emukofela. Unataka ndenda ndiri Ezekiel so. Kaitaura kuti kone Nebukadnezar waive piko nguwa yose. Takabaikana nekushumira mumatanda Nebukadnezar. Tichishumira tiri kuseri kwa matende. But pawazouya ukaparadza tembere takupinda in the spirit. Tembere yangu pana kundiwaibara. Tembere yakapinda this time. It is the temple of the spirit. Akati tapinda mumweya. Sanda kupinda mumweya ndikaona zvandakaona. Pandi kutembere yekuJerusalem ndakapinda. Pandi mapfupa vana vaIsraeri akaoma ndakaona. Level yataishumira takalimikwa. Pane zvaiitika tisingaone. Pandi mazovhurwa kuti tishumire tiri mumweya. Ibaba ndopa nevhikti yomupostora ibaba. Usafunga kuti Mwari vanopenga. Vanoti chakaberekwa nenyama. Chakaberekwa nomweya. Hey, pana anondiwaire pana. Ezekiel ndokuona mapfupa akaoma. Ezekiel wabona matampa omile. Ini ndopa ndakashamisika. Ndosaka Mwari vakada kuti tive omweya. Nkulunkulu wafuna kuti sive ngabakamoya. Mapfupa amatambo yaiva hondo yaipresenta Israel. Kwakuyimpe yaimele uIsrael. Israel akakundwa neshingo. uIsrael wanqothwa isongo. Akakundwa naBhabhironi. Wanqothwa ngoBhabhiloni. Kusvika afa, kusvika aora, kusvika asingachanouya apera amabhonzo akasanuke sengamatambo. But Ezekiel aripo. uEzekieleko. Kuti kwazvairongwa lapho kuhlelwa anga asina access ikoko. Wayengala access khona. Kwazvaitika kumpata wemweya. Lapho kwakusenzakala esigodini sikamoya. Patime yakudala. Esikhathini sendulo. Aipota chimbonzi chimbouya kuno mumweya. Wayekebizwe kuthiwa waza ngapha kokukamoya. Chimbobuda. Uphuma. Chimbodzokera. Buyela. Mweya wauya uchienda. Umoya wauya ukhamba.
Saka pakuyenda ipapa asipo. Ekuhambeni lapha engekho. Ndo pakaora hondo ya Israeli, pakaora mapfupa. Okwabola impi kaIsrael kwabola amathambo. Ezekiel zvaune capacity yokumutsa. Ezekiel njengoba ulamandla okuvusa. Israel akaora uripi. uIsrael wabona ungaphi. Ndati mapfupa awo akajiwa wairepi. Amathambo lawo adliwa waungaphi. Waiva kunyama. Awusenyameni. Pane zvaitika pamweya uri kunyama. Ukhona kwakusenzakala Kati Mwari kokukamoisa vakati nyama. tichaite izvozvo. uNkulunkulu watasayinsi Takukuendesa kumweya ikoko. kuhambisa kwakukamoya. Ende pageneration yedu esikhathini sethu takugara mumweya imo. sesihlala ezweni likamoya. Takuita zvokugara takarinda. sesihlala silindile. Hapana anondiwere cheshe pana. Ukhona nozwayo tethi. Ngati kana varoyi vachiroya. Abathakathi beloya. Unoza chandinofarira mweya manje. esithatheni umoya manje. Hauna mageographical boundaries. Kawula ndawo kawula Hauna mngcele. zvitime izvi. akula sikhathi. Mweya hauna malimitation. umoya unama-limitation. Saka natamu mweya ngoba lapho sesikumoya. wakarara kumba kwako ulele emzini wakho. kunodhingura varoyi uyawisela phansi amathambo. vari pasi pemvura. phansi kwamanzi. Oti pamweya tinopinda mvura hatipitirirwe. okamoya siyangena emanzini. Tinopitirirwa kana tiri munyama. siyagalula Saka sisenyameni. vandoroya pasi pemvura tinopinda ipapo. Tinosangana ipapo. siyahlangana khonapho. Hapana anondiware vana. ukhona inozwa. Ibone that I am in the spirit. I am in the spirit. Aita I am in the spirit. I am in the spirit. Jesu ya Jesu muri kundinzware vana. chechi kajesu liyezwa yini. Munondiware mapostoli. liyezwa yini emapostoli. Saka zvekutaimirwa okokutayiyelwa. naSatani musatani. vachimuka usiku bevuka ebusuku. vachinoroya besiyathakatha. taura kuti chinorara inyama. kodwa kulalayo inyama. Mweya haarare. umoya kalali. Mweya haanzwe hope. umoya kasukuthula. Kuna mupostoli unoroya vachero pakati peusiku. Oti mweya haarare. umoya kalali. Kana uchididi washaudi power. Utamanda. Ashaudi hallelujah. Hallelujah. Mweya haarare. umoya kalali. Ndinoda kudeclare masikata nhasi. ukutsho ngale imini. Mweya anenge akasunura. umoya bekhangeni. Hauchadyisi mhani nemweya yetsvina. awusadliswa imimoya emibi. Ndoda kuti zvese zvakaitwa naSatani konke kwenziwa ngusatani. zvaakatoita zvakakwana izvozvo. akwenzayo zokwanela. Why? ngani. Ezekiel ezekeli. une power rokurivhesa vakatoora kudhara. ulamandla okurivhesa ababolayo. Pade wakagara waona mukana wokupinda mumweya. vana wathola ithuba lokungena kokamoya. Vanhu ava vaifa. laba bantu babengeke befe. Kuti kana tamumweya ngasesikweziweni likamoya. tine power even rokuavhoida. sinamandla okufika. Kuti minamato yevanorwara inoita mishoma. ukuthi imikhuleko yabagulayo abamlutshwana. Tinotongogara tadhira nezvirwere zvacho zvichiri kunze. qeda ngezifo zisaphandle. Munondiwere cheshe. liyezweni chechi. Kunamatira vakadyiswa kunoita kushoma. ukukhulekela abadlisiweyo kuyaba Kana kulutshwana. wamweya uchatombodyisike zvacho. awusezweni likamoya usadliseni. Hapana anondiwere fana. khona inozwa. Chechi yaJesu munondiwere fana. chechi kajesu liyezwa yini. Saka Mwari vakatitira favor unkulunkulu wasitholela kuti umusa. tigare tiri vomweya ukuthi sihlale siphakathi 24/7. 24/7. Iboro vari padhuze newahawu 5. ayoseduzane layo It Wi-Fi. I am in the spirit. I am in the spirit. Munoziva mapostoli. ndiyazini namapostoli. Pandakaverenga vhesi baba president ndakanakirwa. sifunda numbhalo baba mongameli sakhona. Nevakomana vari kubhabhironi. amajaha lawo esebhabhiloni. Ndoda kumbotokonya mumwe mutende ari panapa. funa ukutokonya mumkhono lapha. Indofunga kuti hatisikita justice thina siyenzi iqiniso nechinamato. enkolo yethu. Midziyo yetemberi yakatorwa izitsha zethempelini zathathwa. ikaendwa nayo zahanjwa lazo kupalace. ephalasi. Ukaverenga chapter 5 mafunda uchapter 5 yaDaniel ekaDanyeli. inokuudza kuti manje Bheldishaza mwana waNebhukadhineza yezwa kuthiwa uBhelishaza indodana akafuna kumborova Mufaro. wacabanga ukuthi Akada kumborova dhindindi efuna ukuthi ayidindini. achitenda vana Mwari vake. ebonga unkulunkulu bakhe. Akati uyai nemidziyo yatakatora kuJerusarema ezitsha esazithatha ndo yakauya kumurira iyoyo. yesifuna ukunathela kiyo. Midziyo yaakatora kutemberi izitsha zithathe etempelini. zvayaitwa yaiti ikavezwa kana ikaumbwa. yayithi ingabunjwa. Zoti Moses naAroni torai midziyo iyi wathiwa moses loaroni thathani lezi zitsha. chizodzai muiyerese igqobe lizilise ichienda kundoshanda mutemberi. ibe sebenza etempelini. Ndobva atora kapu yakayereswa thatha inkomishi yaziliswayo. ndokuda kuimwira. wafuna ukunathela.
kapu pasina mfundisi pasina mdikoni. Inkomitsho ongela mfundisi ongela mdikoni. Ngati nasi unopava pachigaro ipa. Watu yasuka kuleso Kana isihlalo. wangu ndimwira. Anginatheli. Yalabasoko boratahasa. Akati ndinoziya. Wathi ngiyazi. Unoza kapu so. Inkomitsho. Yainyatsoziya. Yayisazi. Ikabatwa kuleso. Ingabanjwa kahle. Yakuda kumwiswa so. Isifuna ukunathelwa. Yaigona kuziya kuti uyasi mwana waro. Yayisazi ukuthi lokho asomntana. Uyasi mwana walevi. Asomntana kaLevi. Ikati ndiwani wewe. Ubani wena. Wakuda kumwira zvakayesu. Unathelwa kuzikisiweyo. Ndopa kapu ya defender deliverance yayo. Inkomitsho yazimela. Ndopa kapu ya defender uchene wayo. Inkomitsho yamela ubungcwele bayo. Kapu haina muromo. Inkomitsho ayinamlomo. Haina pfungwa. Ayinangqondo. Haina makumbo. Ayinanyama. Vati zvakagondekwa nakapu pasina mufundisi. Okwayeneliswa inkomitsho Zviri ongela kutadzwa mfundisi. nomwe mwana anotenda kuti ane ndimi baba. Wehlulwa ngomnye umntwana okhona ukuthi unendimi. Kapu payakatorwa so. Inkomitsho ithathwa. Ichinzwa music. Isizwa ingoma. Paiva pajoyika. Kwakukujoyi lapha. Hayi kati zvanira iri ke. Yathi lezi ngoma lezi. Chinguri ndakashumira ndiri kutendere kuJerusalem. Senginesikhathi ngikhonza ngisetempelini eJerusalem. Asantamboshumira ndichinzwa pachimbwa sele mama sele. Angaze ngizwisele mama sele. Kapika Inkomitsho yathi music yapha iya. ingoma esezilapha. Ndopa kap Inkomitsho. kap. Inkomitsho. Ishona zviri kudirwa. Ibona okuthelwayo. Ikatereka iti mbonzwa. Yathi othi sizwe. Ndopa yanzwa mazita vana Mwari vaidedza. Yesu amagama abonkulunkulu ababebizwa. Mwari werudzungu asandakambomudza. uNkulunkulu walomhlobo angaze ngimuzwe. Ndopa Beutishaza vapedzerana nekapu. uBhelshaza waqedelana lenkomitsho. Daniel akazodedzwa. Uthenyelwa enzo kokubizwa. kuti uya uinterprete zvanyorwa kumadziro. Uzochazwa kubhalwa emdulini. Landa hanzi umambo wapera. Wathi ubukhosi sobuphelile. Umambo waBeotishaza wakapedzwa nekapu. Ubukhosi bukaBhelshaza Daniel baqedwa. akasvika kapu yapedza basa. uDaniel waqola inkomitsho isiqeda umsebenzi. Akati handimwiswe nen'anga ini. Anginathiswa inyanga mina. Handishumiriswe nen'anga madini. Shumayiliswa inyanga mina. Zvakarambwa nekapu. Okwayalwa inkomitsho. Unondiudza kuti unoita mupostori anorarwa nechikwambo kupedza zvacho kurara newe kuenda. Olalwa imundofa. Uchitendera kushandiswa. Vumela ukusetshenziswa. But kapu yakaramba. Inkomitsho yayala. Ndikandisa pamuromo wako unodo. Ufake emlonyeni wakho. Ende musiwo yo ndo wakafa. Kwete kudoda wakafa musiwo. Wafa lelo langa. Amwisha kapu. Enathele inkomitsho. Yoda kudeclare maskata. Sifuna ukujonga imini. Tinorambidza varoyi vanouya kuzokudyisa. Siyalisa abathakathi ababuye Kuti kuzokuhlisa. handitwe iyoyo manini. Angenzwa leyo mina. Handikundwe nemukombe. Angihlulwa inkomitsho. Hayi imbotarisati bazoti ungakundwa nemukombe zera rako ini. Ungahlulwa inkomitsho yeminyaka yakho leyo. Idzo ndimi. Zona indimi. Hapana ripano iri baba. Ukhona lapha yini. Noza mapostoli baba bread mapostoli unoza unoshamishika. Uyamangaliswa ngamapostoli baba. Kadimoni kechipfambiso. Idimoni lobufebe. Kanouya. Kaliyabuya. Kagokutora kukusaka uchimbotunduruka. Ekuthathe kekujujukise. Uchimbotevera. Ulokulandela. Pese pese nomasteriti nekubasa nasemsebenzini. Unorola vese. Uyachaya bonke. Zvakarambwa nekapu. Uyaladilisa yonke Ndoka imbuso. ushiwo watekeshera nyika yose. Lo umbuso wagcwala Saka izizwe. dombo risina mabasa emunhu. Idwale elingela msebenzi. Rinomirira kuuya kwaKristu. Imele ukuza kwaKristu. Saka hope dzatiza idzi. Leli phuphese liba Ivhikti yechechi iri kuda kuchedza. ikunqoba kwebandla elibuyayo. Because hope dzacho dzinotaura pamusoro pokukundwa kwekingdom yaBhabhiloni. Iphupho likhasi ukunqotshwa Kukundwa kwaBhabhiloni. kwemaPersia. Ukunqotshwa kwamaPersia. Kukundwa kwemaGreeks. Ukunqotshwa Kukundwa kwamaGreece. kwamaRomans. Ukunqotshwa But kwamaRoma. ye-establishwa the kingdom of God. Kumiswa umbuso kaNkulunkulu. Indoda kushemisa ukaona Nebukadneza akudana n'anga. Ungabona uNebukadineza sebizinyanga. Varume vaiona. Lezi insizwa Havana zazibona. kudedzwa kuzoedza. Ababizwa ngusoni. Vakadedzwa kubasa ravo. Babizwe emsebenzini wabo. Ravaigara vachiita. Ababevele bewenza. Vaitozendeka vakomana. Babebona lawo madoda. But iyi manje Kodwa leyi manje Mwari havati
atendere kuti revelation yacho iuye ichibva kunyika. kavumele ukuthi kwambulelwa kwakhona kuvezwe. We are talking of the revelation of Christ. Sikaza ukwambulelwa kukaKristu. Saka vhangeri raKristu Ivangeli likaKristu rakazarurirwa kukereke kwete kunyika. lambulelwa enkonzweni yaYesu. Saka rinofana kuparidzwa naDhanieri vari kubva kuchechi kwaIsraeri kwete kunyika. ngaboDaniel abavela enkonzweni yaYesu. Terai muntu wechechi kana mazoda zvenyu kuvakundi Aselifuna ukuba ngabanqobi inkonzo. tinogona kuva better than the world Singaba ngcono ukwedlula laba kana basezweni. takwanisa kuona the revelation of Christ. Thola ukwambulelwa kukaKristu. Chakasiyanisa vanaDhanieri navamwe Okutsiyanisa uDaniel nabanye. kuzarurirwa hope dzokuuya kwaKristu. Kwambulelwa iphupho Ndozvakaita kuti vave lokuza different. yiko kwenza babe ngabayihlukeneyo. Manje Dhanieri ukasazvitaura iwe wechechi Wena Daniel ungangeni kukukhuluma wenkonzweni. kureva kuti vhangeri iri richanyararwa hariparidzwe Ukuthi leli ivangeli because lizatulwa nyika haina kuzarurirwa. aliyivi ezweni Saka zvava ababulwa. kuti chechi kana takuparidza Ebandleni masesithumayeni. ngatisasiya Kristu phansi. Makasingathiyi uKristu phansi. Akasaparidzwa naKristu nyika cannot preach on our behalf. Abasemhlabeni abangeke besithumayele. Nokuti haina kuzarukirwa nevhangeri Ngoba iroro. kabambulelwanga yileli ivangeli. Hapana anondiwa here mapostori. Khona inozwayo Muri mabona. kundiwa here chechi yaJesu. Lezwa inithethe kahle. Nyika haina kuzarukirwa pavhangeri iri. Abasezweni But abambulelanga. rinofana indonoti chakaita kuti Nebhukadhineza arote. Okwenza ukuthi uNebhukhadineza ephupha. Kuti Dhanieri angomuka achibva kumatumba ake ukachiti Daniel ndatorora evuka. kingdom yenyu ichiparara. Sengiphuphe umbuso wakho uchabalala. Paifiwa. Wakufiwa na. But angonyemudzwa Bamkhiphele. kuti Dhanieri awane maparidziro. Ukuthi uDaniel ethole indlela achumayela ngayo. Awane masvikiro evhangeri raKristu Ethole kupalasa. ukufika kwevangeli But likaKristu it is kuphalasa. not meant for the world. Akufanelanga kube sesweni. Since why Dhanieri chakaita kuti vaende kupalasa. uDaniel ukwenza ukuthi ekuphalasa. It was because of knowledge, Kwakungenxa yolwazi. because of understanding. Lokuzwisisa. Ukangapanzi knowledge dayari mazuvano aiva maprofesa. Kwakuyibola abesithi ngamaprofesa. Ukangapanzi science. Mwazwa kuthiwa isayensi. Udhokotawa because vari kunzi vanonyatsonzwisisa zvesainzi. Kuthiwa abazwisisa okwesayensi. But Dhanieri mukapedzera nguva muri kusainzi Lingaqeda isikhathi likusayensi. muchafanana nenyika. Lisafanana nalaba Kana basezweni. muchida kuva better than the world. Nxa lifuna ukuba ngcono ukwedlula Pane abasemhlabeni. dimension yesainzi. Kulebanga lesayensi. Poita dimension iri divine. Kube naleyo Yokuti elobunkulunkulu ndoinoita kuti phakathi. muve better than the world. Eyenza libe ngcono ukwedlula Dhanieri abasemhlabeni. waka better than the world. uDaniel waba ngcono Kuti kanjani? vakanzi atadza kuona revelation. Waweswele ukwambulelwa lokho. Ari kufa. Uyafa. Ndoba Dhanieri aina kushamwari dzake. uDaniel waya kubangani bakhe. Akati we cannot die Wathi asingeke sife. with the rest Labanye of the Chaldeans. abamaKhaldiya. Kura ari kuti pane zvinouraya venyika. Kukhona ukubulala bezweni. But tine level yokuti kana tauya Sinebanga tiri murevelation yaKristu. singabuya sikurevelation. Tine level yokuti panofa nyika isu tinorarama ipapo. Kusifa bezweni siyaphila Saka khona. chakaita kuti vasafa. Okwenza ukuthi bengafi. Irevelation yakawanda. Ikwambulelwa bakutholayo. Chakampromota kuti azova erula. Okwampromote ukuthi abe ngumbusi. Ihope. Liphupho. The revelation yokuya kwaKristu. Yelokwambulelwa kokuza Iri kwaKristu. beyond natural science. Ephezu kwemvelo. Endai mutodzidza. Hambani nefunda. Itai madhokota. Ebanini ngodokotela. Ukaperera pakuziva. Ungaphelela kulwazi. Vana amoxicillin nanani vese Amoxicillin vava. labo bani. Tinofanana nemadhokota ekunyika. Sifanana labo Yet dokotela isu bezweni. tine ability to go beyond the world. Sinokwenelisa ukuhamba Nekuda kwekuzodza kwaMwari kuri pamusoro pedu. ngenxa yodhobo lukaNkulunkulu Ugare oluphezulu. mapostori. Saka power rakapuwa chechi. Amandla aphiwa inkosi. Rakapuwa Daniel. Aphiwa uDaniel. Is the ability to recover dreams. Ikuthi ethole amaphupho. No power rechechi. Yiwo amandla enkosi. Chiroto. Iphupho. Chinogona kudisappear at 2 stages. Sesinganyamalala kuzigaba ezimbili. Pacomprehension stage. Eku-comprehension stage. Pakuziva kuva kuti musoro. Ukuswela ukuba lolwazi. Number 2 chinogona kunyangarika pamanifestation. Sesinganyamalala ekuveleni. But panapa chiroto chanzvenga. Lapho iphupho linyamalele. Pacomprehension stage. Ekulizwisiseni. Ndobatoita BP kuti chiroto chamo. Waba ne-BP ukuthi iphupho. Chiroto chamo. Chiroto. Iphupho. Zvinongoreva zvinouya
mundangariro wako kana wakarara. Utswa kusemkhumbulweni wakho According to lakhuleni. verse E. Kusiya ngalombhalo. But chiroto chinogona kuuya wakanditarisa Iphupho lingabuya ukhangele kahle. chinongoreva uzvinouya mundangariro wako pane ramangwana. Lokho kusemkhumbulweni wakho Saka kwelakusasa. handisiri kuda kuti uye wakapusa. Asifuna ube Wokuti ngoyisiwula. unorarama usina zviri mupfungwa mako pamusoro peupenyu hwako hwamangwana. Ungela lokho lakho Ukaona kwelakusasa. wadaro. Ungabona usunjalo. Chiroto chanzvenga pa-comprehension stage. Iphupho linyamalele. But ndane vanouya to recover. Daniel uza kurika. Hauti shoko ramwari kana takuparidza kudai. Izwi likaNkulunkulu Ukaona sesibayeni. tataura about prosperity. Singakhuluma Tiri kuti ngokuphumelela. kana wanga usina pfungwa dzekudhiraivha wemota. Akatele ungelayo leimoto. Chiroto ichocho ngachouye mauri. Leli phupho kalize kuwe. Unoza pana anondinzwa here chechi. Ona inozwa. Oza zviri better. Ungcono Uzokundikawo uzeita rova wafoira interview. ube ngulofu yehluleka interview. Utadze kuita rova Wehlule kube wayehluleka ngulofu. nemufungwa mese. Lasengqondweni. Oza chinhu kana pane chinhu chisina mari chisingadi kudhizwa. Kungozviona uchingori manager so. Uyikuzibona ungumanager. Ngova nechiroto uri manager. Hapana CV rinodiwa. Akula CV efunakalayo. Hapana mari inodiwa. Akula mali Hapana efunakalayo. suti inodiwa. Akula suti But efunakalayo. wakagara ipapa. Uhleli Iva khona. nechiroto pane ramangwana rako. Uphupho lelakusasa lakho. Hapana anondiwa here pana. Ukhona inozwa. Ingozviona wakagara musabhabha. Wazibona uhleli kusabha. Hapana mari yechidhina yabvunzwa. Akula mali esitine buziwe. Hapana mari yapuramba inodiwa. Akula mali kaplamba But tiri kuda uchingorota. Sithi phupha. Usafoira even pa-comprehension stage. Ungayehluleki ku-comprehension stage. Ungofamba uchingori empty. Uhambe nje ungela lutho. Anasi zuva reyouth. Namhlanje lilanga leyouth. Ola chimboshata chero pasina ata kumupfimba. Shada noba kungekho kukhombisa. Wega uchimbofamba so. Uhamba nje wena. Unozviona uri mugauni jena. Uyazibona ukugawuni elimhlophe. Kotaura kuti ukafunza kuti kochii wota ndandarivara ndanichimbofamba muchiroto changu. Ngihamba phakathi kwephupho lami. Ndachitomboona zuva romuchato wangu. Ngibona ilanga lomthatho wami. Rosaire brother uri kunzwa here wewe. Uyezwa ile brother. Ingorotawo. Phupha. Uchichata. Uthatha. Chero usina sendi muhomwe. Noba ungela mali esikhwameni. Apasati pabvunzwa matekenya ndebva. Akukabuzwa. Tiri kungotaura kurota. Sikhuluma ukuphupha. Ungoti mufungwa mako so. Ukuthi engqondweni yakho kahle. Ingozvirotawo waroora. Uina madhamu ako so. Usudobodile unomadamu wakho. Muchidhiraivha mese madhamu akadya window. Umademe shiwindi. Apasati pabvunzwa mari yedyuti yemota. Tiri kungotaura pastage yokurota. Sikhuluma Mwana wavanhu ngarote. umntwana womuntu kaphuphe. Hapana anondiwa here pana. Ukhona inozwayo Mwana la. wavanhu ngarote. Umntwana wabantu kaphuphe. Usafoira una pastage yokungoti zvive mundangariro. Ungayehluleki ukuthi kube emkhumbulweni. Aindotorota vhe ndichidhiraivha ndege ndega. Uyaphupha endiza. Ndamboita pilot but ndakatomborota. Akasebe ngupilot Ndichibaya mabhatani emundege so. Ihlaba amabhatani endiza. Ndichibaya mabhatani emundege. Ndichidhiraivha ndege. Echayela indiza mjini. Ndoidhiraivha. Uyayithayela. Mupfungwa because mupfungwa hamubvunzwi license. Engqondweni akubuzwa ilayisensi. Kungodhiraivha chete. Ukuthayela Chero kuphela. tikapinda nemumuti topinda chete. Siyangena esihlahleni Nokuti siyangena. hakuna road block. Hakuna road block. Kungorota. Ikuphupha. Hapana anondiwa here pana. Ukhona inozwa. Imamai kana musina mwana. Wena mama mawungela mntwana. Rotai muchimwisa matwinzi. Phupha umunyisa amawele. Kurota kurambidzwe. Ukuphupha kuyaliswa. Hapana anondiwa here pana. Ukhona inozwa Kana kuti ndizoshout hallelujah. Yesu haleluya. The devil is a liar. Waphiwa manku Satan. Ungafoira kurota. Ungayehluleka ukuphupha. Taisani pana kungofoira Ukwehluleka. kurota. Ukuphupha. Ndakambotaura kuchechi kuti ndikati mivana vari form 4 neform 6. Sathi nabantwana bo form 4 no form 6. Chero uri ndofuna kupedzisira. Ngoba usehluleka Na wakuda kundonyora. awuzofuna ukuyabhala. Chimboinjo yawo ma-A Kholiso A ekurota. awukuphupha. Chero mayu akazouya Noma mayu angabuya. ma-A indakambofamba nawo kubva form 1 kusvika form Ama 4. A ngahamba Ndangiri palevel yama-A chete. Ngakubanga nabo A kuphela. Hayi zvabayo azoya nhasi handezvekumashure. Ngokwemuva lokho. But ma-A ndakamboarova 4 years yes ndaya ma-A chete. 4 years. Uchingorota. Uphupha. Amai vakakubvunza kuti nhai jeni zvawaya ne2. Sekubela mabili. Don't worry mai. Ungakhathazeki Haisi mama. finally ma-A chete. Nabo A kuphela. Kana zvazoramba uzoti ameno zvakazoitika. Asazi ukuthi kwahamba. But haurambidzwa kurota. Awuyalisa ukuphupha. Ana ari kundinzwa here chechi yacho. Ukhona inozwa. Pana anonzwa chechi yacho. Ndakuda kufamba ndinopedza. Sesifuna ukuhamba Pa sese. stage number 3. Ku stage number 3. Ndopane vhesi yababa. Yiko kulombhalo kababa.
Nebuchadnezzar uNebukadneza asumba chidori chake usebumbe isithombe sakhe chari kuti uyai munamate athi wozani lizosikhonza but vakomana amajaha vana Daniel oDanyeli vana Shadrach oShadrach vana Meshach nana Abednego oMeshach nana vana Abednego tipfugamire zvimwe zvimwana bathi asiguqele isithombe problem yakaitwa naNebukadnezar nechimo rake uhlupho olwayenziwa nguNebukadneza haana kuziva kuti munhu ana Mwari ari jua ukuthi umuntu olonkulunkulu kabili anorarama in the spirit uphila ezweni likamoya achirarama in the physical ephile njalo enyameni saka paari kuona vachimugadzirira tii lapho bebona vari varanda pamweya vari varanda panyama beyizisebenzi haana enyameni kuziva kuti they are slaves in the flesh in the physical but they are not yet slaves in the spirit kabasosigqile ezweni likamoya saka vakuda kuvapedzesa sefuna kuti ukubaqedisa fugamirai vamwari ukuthi guqelani vakuda kuvaita maspiritual slaves sefuna babe beyizigqili ndomba zikamoya vakaramba vakati tingagona kuvavaranda but tinogona kuvavaranda panyama hatigoni kuvavaranda pamweya singeke sibe yizigqili kwakukamoya kana ukati uya utigezese tikuwachire panyama tokuwachira uyasikugezise bati sikuwachira mukazoda kuti tizviite pamweya ngafuna sikwenze kwakukamoya ipapa tifugame varume lapha siguqe madoda ndobva mazonzwa bhaibheri akutaura kuna varoma kuti chiko chingatiparadzanisa nerume rwamwari rwuri muna Kristu Jesu olu kuKristu Jesu ari kutaura nhamo dzinouya panyama ukhuluma ihlupho atenesi spiritual value yatinaa imelane nesisindo sikamoya saka sikazi nyangwe tikatambudzwa panyama noma singahlutshwa enyameni but in all these things uko konke lokhu we are more than conquerors singabanqobi saka vakomana vakaramba Amajaha. inzwa bhaibheri chii chingatiparadzanisa kuyilokhu ungasiyehlukanisa ine two kinds of victory kule mhlobo embili victory number one ukunqoba kwakuqala is victory over sin ukunqoba the isono ability to maintain your relationship with Christ ubudlelwano bakho noKristu chingatiparadzanisa kuyilokhu ungasiyehlukanisa but mukaona dambudziko richiuya lingabona uhlupho lubuya even lokufirwa nobe lokufelo satani hana basa nemwana wako usathani kalandaba lomntwanakho because mwana wako kana akafa haedi value kwaari umuntu angafa ka-edi vali but kuye kingdom yake inobhenefita chete kana yawina mweya wako uyathola inzuzo ungathola umoya wakho kodwa basa rako rikapera umsebenzi wakho ungaphela hazviedi value kukingdom yasatani ulamutho kumbuso saka kasatani hana benefit actually it's a wastage of resources ukudlalisa ama-resources but anoinvesta ma-resources iwawo investa lawo in order ama-resources to separate you from God ukuthi ekwehlukanise saka nonkulunkulu ukaona warwara ungabona ugula satani haasi kuda kuti ufambe wakaonda afuna uhambe nje ari kuda kuti urambe Mwari ufuna uyala unkulunkulu ipapo ndopane gain yake lapho yikho kule saka nzuzo victory yakhe yechechi number one ndeyekuti nyangwe uchirwara ukuthi noba lapho ugula unenge uchirwa mahimo ako uri mushondo yakushaya amahimo akho usenkonzweni pana ari kuti izwari pana ukhona inoso uita ndinosha miswa kwazvo uchirwara wakadaro ugula unjalo oda ndo zvinonyatsopa bp satani yikho kuphi ibp usathane uchirwara because aifunga kuti kurwara ikoko kuchaita kuti urambe Mwari ukugula lokho kuzenza uyala unkulunkulu indwai sepa satani usathane kana uri muna Mwari xa ukunkulunkulu zvese zvaanokuitira konke akwenzela khona they are not sustainable akukho sustainable saka anotsvaka kuda kukubvisa muna Mwari uyazama ukukukhipha kunkulunkulu kuti anyatsokurova mushe ikuti akuthaye kuhle because kana uri muna Mwari environment yacho ine ma-limitation ila ma-limitations saka indawo ungaba yakhona chingatiparadza kuyilokhu ungasiyehlukanisa Daniel neshamwari dzake vanamishe nai vakapfugamira chifananidzo alivana baguqele isithombe vangade vasina kubuda kucaptivity babengeke bephume ezweni lokuthula vangade vakazvipedzisa alivana but baziqedisa pavakaramba kwavaranda pamweya beyala ukuba izigqili ndozvakakonzera kuti vagodzokera kwabhabhiloni vagodzokera kujerusarema kwayenza bebuyele kuti varamba kuvavaranda vepamweya bayala ukuba izigqili zikamoya unodza mukaverenga jobho ndingafunda ujobho jobho satani akaenda kuna Mwari akati usathane wahamba kunkulunkulu pisairi uzho wandipinde khiphanini uthango ngingeni ndikangomurova mushe namaronda chaya kahle kahle ngezilonda anokusiyai uyalichiya wationa kuti jobho arohwa namaronda ndobva aramba achida Mwari wayala efuna unkulunkulu inochola kuti satani sabona ukuthi usathane akatadza kumendena that environment wayehluleka ukuyigcina leyo indawo why ngani because wese ari muna Mwari chero uri muproblem wonke okunkulunkulu loba uphakathi the kohlupho devil cannot sustain that problem as long as you are in God. elugcine lolu hlupho ma ukuKristu Amen. Upana ari kundinzwa ere para. ukhona inoso
Ona nyangwe rufu. Loba kufa. Sechechi kana kiri pana. Njengenkonzo masilapha. Odi Satani kune munhu anonamata. Usatane umuntu unokhonza. Hakoni kuti mendi natiri murufu. Nyanga ukatofa kutofa chakuja. Vati Jesu kanadzoka uchamuka. uJesu angaphenduka Hakuna uzavuka. problem iri permanent kana uri muna Mwari. Vati ukafa. Kodwa ungasuka. Pane victory yake papa. Iko kule Saka kuphumelela victory yechechi number 1. ukuphumelela kwebandla. To maintain in the love of God. Ukuhlala sisethandweni Ndoba lukaNkulunkulu. varamba kufugama. Bayalukuguqa. Ndoba zonzi patazosvika manje Ikona vandakupedzera. pesifike khona Vanhu vadedzei. watu ababizeni. Toda kuti tivavesere moto. Ufuna ukuba basele umlilo. Apa ndati ufambe neni pandakupedza. Hamba nathi Vanhu vavesere moto. abasele nini umlilo. Tivakandire mugomba. Sibaphosele egodini. Ndovanhu vatorei. Watu abathatheni. Ndobva vasungwa nemagamenzi. Babothwa Ndobva moto waveswa 7 times back. umlilo Ndokukandirwa mugomba. baphoselwa phakathi. Pavakakandirwa mugomba. Lapho bephoselwa phakathi. Nebhukadhineza achindodongora. Ndokuona pane mumwe anonzi the fourth man. Wabona? Wanoti chimiro chake chakaita semwanakomana Isimo wamwari. sakhe sifanana lendodana kaNkulunkulu. Indinotenda mwanakomana wamwari vari kure waireva Kristu. Wayesithi uKristu. Kwete vamwari veBhabhironi. Hayi uNkulunkulu beBhabhiloni. Ngozi azovaburitsa akati ngatinamatei vamwari vanaThandei. Wabakhipha wathi asikhonzeni. Saka haigona kuti aona akafana nemwanakomana wamwari veBhabhironi. Ozoti ngatinamate mwari wanaThandei. Sesithi asikhonzeni uNkulunkulu Saka wabaThandei. Mwari akaona revelation yaKristu. Uye wambulela uKristu. Bati tererai munzwe. Lalelani lizwi. Apa ndakuti mundibate because ndakuda kutoapply ndopedza. Sesifuna ukuapply sidoda. But vari mumoto. Bephakathi komlilo. Unoza rinonzi dambudziko naSatani. Wokuthiwa nguhlupho Kana nguSathane. una Mwari harisi dambudziko. Nxa uloNkulunkulu asohlupho. VanaDhanieri vakaita kusundidzirwa nokukandirwa. Bayenza okwakufuqelwa Bati Daniel. chakashoka nebhukadhineza. Okwamangalisa uNebhukhadineza. Vakaona mugomba maane volunteer. Bathola sokule volunteer. Asina kukandirwa, asina kukumbirwa kupinda. Ongaphoselwanga ongacelwanga ukuthi engene. Pawanga uchiti wafirira panofa munhu pana. Lapha tusithi Ndoba kufela paonekwa umuntu. mumwe apinda ega. Wabona sokulokunye angene Achitowoya zvake kuti Hambira. yaanofunga kuti afirira, yaanofunga kuti problem. Kune vari muna Mwari is not a problem. Kunaba bakuNkulunkulu asohlupho. Akashamishika achiona muna Wamangala. akati isu takanda varume vatatu. Wathi Vati simphosele takuona vana. amajaka amathathu. Uye hatisi tamukandira. Lo asithe simphosele. Akati yamunofunga kuti dambudziko. Ngicabanga ukuthi luhlupho. Ndomzvimbo yedu yokutandara. Indawo yethu yokukwejisa. Saka mwanakomana uyu akafana mwanakomana wari auya achitoita zvake nyaya kuti ahova. Wezixoxela. Muri iri seBhabhironi akomana. Izali eBhabhiloni madoda. NdakuBhabhironi hasva zvakatisunge mudhara but Bekuphile mdala but tiri kupusha. yaphusha. Vachitotandara mumoto. Bezikwejisela Yeti mumoto bezixoxela. maifungidzirwa kuti muproblem. Babecabanga ukuthi phakathi But komlilo yatova luhlupho. yeni entertainment center. Waba indawo yokuhlekisa. Ranofunga kuti dambudziko in your life ndinodhikira nezita raJesu. Uhlupho empilweni yakho Ngazvishayiwe simba in your life. akuswela umuntu. Kana kuti ndinoshauti haleluya. Uthi haleluya. Ndinzwe imapostolo. Fanele mapostoli. Ndoda kuti umbonakirwa neni pana. Polisa lathi lapha. Uza pavakakanda vakomana. Bephosela amajaha. Vaivakanda vakatocha vakapinda. Ababe bephosela batsha. Saka mukomana akaonekwa Uja. in the form of the son of God. Owabonakala njengendodana kaNkulunkulu. Chakapindira Akungenelayo. is to lose these guys. Ukuthi ekhulule lawa majaha. Because munozona kuti akasvika ndobva vasunungurwa. Wafika bakhululwa. But haana kuvaburisa. Kodwa kabakhiphanga. Vaiwaya varimo. Babe waya bephakathi. But vakasunungurwa. Kodwa bekhululiwe. Vachiwa why? Ngani? Kana Nxa muchinda uyu akasauya kukusunungurai. lo ujaha ngakela ukubuya Chero ukuzonikhulula. Nebhukadhineza akati chibudai. Lo uNebhukhadineza ngathi phuma nini? Hamubudi. Aliphumi. Ngosi makandwa makasunga. Ngoba liphosele Ende libosi. ivo vari kunze. Bona baphandle. Havagoni kukutevera imo. Abangeke Ngosi belila. patombofiwa vachida kukukandirai. Uke kwafiwa beliphosela. Saka nyangwe murimo mukada kubuda hamubude panongodiwa one man. Kufunakala yedwa. Anoti kusingapindike. Iye ndianopinda kukudzikinura. Yangena lihleli. Yei mapostara munondiwa ere para. Apostola liyezwa yini? Ona takaberekwa tiri muzviimaniso. Sazalwa siphakathi Hakuna kwezulu. aiqualify. Akekho Kuti wayifanele. vhomura matata kamedzwa nezviso. Sikipa lapha But qualify only one man. Uyedwa nje. The son of God. Indodana kaNkulunkulu. Ndobva auya. Wabuya yena. Ndobva atisunungura muzvivi. Wasikhulula kuzulu. Why akatisunungura? Ngani Jesu wasikhulula? akangoya ndokutisunungura. Wabuya uJesu wasikhulula. Haana kuti chiendai kudenga. Katsonga ukuthi hambane ezulwini.
Tirikuwaya tiri pano patakasunungura. Siyazula kodwa sikhululiwe. Takamirira nguwa yekuzoenda. Simele isikhathi sokufa. Takamirira nguwa yokubuda. Simele isikhathi sokuphuma. Pana anondiwaye bala. Ukhona inozwa. Saka rarama wakasunungurwa. Phila ukhululiwe. Kuti kana nguwa yakuzobuda muviri unoora wewe. Tichabuda mumuviri uyu. Uzaphuma kulomzini. Nyika yakaora tichabuda. Elizwe libonileyo bati kana ukawanika wakasungwa nezvivi. Ungatholakala ubotshwa izo. Uchafira imomo. Haukuzobuda. Awuyi kuphuma. Saka akauya kuti atisunungure. Awuyi kuti asikhulule. Time yokubuda kana yakwana. Kuti isikhathi sokuphuma singafika. Tinokwanisa kubuda. Siyenelisa ukuphuma. But the problem about president, uhlupho baba mongameli ukuthi murume asunungura ukuthi lapho esekhululile bana bari busy kuzisunga bakhona basibophayo taiva muzvivi tiri pfambi asizifebe siphakathi kweso ati sunungura kuti chiri budai muzvivi kana ndakuzodzoka ukuthi lapho sengiphendula mukwanise kuzobuda yenelisa ukuphuma mumuviri wokuora uyu muchiuya umzimba wokubona lisiye ezulwini but tasunungurwa sesikhululiwe bana tiri kuzvisunga siyazibopha bana unyatsovhunza kuti Jesu wakambopupura kuti uJesu wakwafakaza visai zvivi zvavo wathi khipha izono zami zvavapo izvi ndiye akazvidzosera ezikhona nguyazibiselayo angatimbobvunza ndai zvakanaka nini kuhle ndati zvauri kuita ndiye akazodzorera here okwenzayo nguyabiselayo yini kana kuti wakuzvisunga lobu usuzibopha amen mapostoli amen mapostoli amen mapostoli amen mapostoli kana uchienda kumusangano enda wakasunungurwa hamba ukhululiwe kuti kana time yekuti Jesu adzoke yakwana ukuthi Jesu esikhathi sokufika awutadzi kuenda uyahluleka ukuhamba nokuti wakasunungurwa hamba ukhululiwe unorati ruvengo rwawinarwo inzondo layo ndi Jesu akupe uJesu okuphileyo ndi Jesu ere ari kuita zvokuti uvenge zvokusvika pakuti wanyange tikafa paguva rangu ngavasauye ingcwabeni lamanga vangabuyi iye akauya kuzotisunungura kuhasha dzinoratidza kuti dzatowedzera futi zvawaitova usati wakunamata watova wese usuwese ndiye anako kusunga iye akauya kuzosunungura yena wabuye kuzokhulula amapostori munondiweyo apostoli ali Yesu usati wakunamata waipa zvirinane wawusipha ngcono ungakakhonzi imba kwawakuita so wanyatsohwisisa kuti aziswisisi ndiye ena akakusunungura nguyena wakukhulula saka apart from kuenda kudenga nditerere ngaphandle kokuya ezulwini kusunungurwa kubva kumweya yetsvina ukukhululwa sisuswe emimoyeni kana emibi paine mwanasikana ari pana unofuna kugara uri free imbodedzera kuti free memeza kuti free dedzera kuti freedom ukhululeka chero time yekuti uone zvinhu isati yakwana ngoba isikhathi sokuthi uthole izinto singakafiki vakauya Jesu kuti sunungura kumweya yetsvina kuti tigare tiri redi emimoyeni emibi kuti zihlale kuti zilungile mwanasikana chero usati wakunyora form 4 ungakabhali uform 4 gara wakasunungurwa kumweya yeudofu kuti kana time yacho yakwana ukuthi isikhathi singafiki hausi kuzotadza kupasa nekuda kwemamhepo ukuphumelela ngenxa yemimoya nevanasikana vari panei Jesu akauya kuzokusunungura kumweya yemadzinza ekusarowa uzokukukhulula kwimimoya yesendwe chero uri form 2 gara wakasunungurwa loba nguform 2 uhlale ukhululile kuti kana time yekuroorwa kuti yazokwana isikhathi sokulotsholwa singafiki hautadziswe muchato nokuda kwezvakakusunga umthatho awuvinjwa ngenxa saka anoti chero musati manzi budai loba-ke bati lingakaphuli garai makasunungurwa kuti likhululiwe kana mukazonzi chibudai ukuthi unataphumalile hamutadzi kubuda chero promotion isati yanyuka loba ipromotion ingakavuli gara wakasunungurwa hlala ukhululiwe kuti zvikazonzi chiuya kuinterview ncwadi wabuya kwi-interview hautadzi kupinda pamukana wauya awuyekeli nokuti pane zvakakusunga ngoba kukhona okukubophileyo ndinokoromora zvakasunga vanakomana navanasikana vava phansi kuti kana time yakwana ukuthi isikhathi hautadzi kubuda nekuda kwezvakakusunga awuyekeli ukuphuma hapana nondiwere panapa uchienda kuchikoro usiye esikolweni sunungurwa kumweya zvikwambo khululwa kwimimoya kuti kana time yekuzotione vakomana kuti isikhathi sokuti uthole amajaha hautadziswe nekuda kwemweya yemarudzi awuvinjwa imimoya I declare in the name of Jesus. siyatsho ngegama likajesu Last point. kwinjokugcina We want to declare. sifuna ukutsho Vakomana vari mumoto. amajaha ephakathi komlilo Nebukadnezar ayitarira. unebukadineza ekhangela Ndokuona vakomana vari mumoto but vasina kutya. wababona bephakathi komlilo kodwa Ndosaka bengatsha ndaverenga Hebrews chapter number 11. yikho sifunda uHebrews chapter number 11 Inonzi for by faith kuthiwa ngokukholwa they quenched the violence of fire. wacitsha ilangabi lomlilo Ndodati mundinzi we lalela zigara nini pasi. uhlala phansi Musatyisisirwa naSathane. lingayethuselwa ngusathane Tisu tine main switch. yithe sichithayo Aha, udzari bado tisu tine main switch. yithe sine main switch
Nebuchadnezzar akati kwinzayi stove. Kezelela nini stove? Moto uyine pa level 7. Umlilo kube ngale 7. But by faith. Kodwa ngokukholwa. Ndoba wanashadeka ndoba watsima ndoba wadzosapa 0. Bachitha babisela ku 0. Tawachifunga kuti tichasvika mumoto maitika mashura. Ekathisathola imhlolo. Avana kuzva kuti vana Daniel ndoaiva neMain switch yemoto. ODaniel baba bele main switch. Vakasvika vakomana varimo zvavo. Bathola majaha phaya. But stove iri pa 7. What is stove ku 7? But yakadzima. What icithini? Oda ndakambonakirwa rimwe zuva. Wakakholisa ngelinye lamana. Ndakabasa zvangu ari masikati. Efele emsebenzini kusebenza. Ndakamborwa akasadza. Wathi ufuna ukudliswa. Town iko. Edolobheni. Ndoba ndabatidza stove. Walayithi stove sa. Ndikairowa pa 6. Wasifaka ku 6. Regai ndimbogara zvangu. Uthi ngeke ngizidlalele. Ndimborara mvura ichifashaira. Ngeke ngilala amanzi ebila. Ndaza kuti ndichingopedza kulaita kuisa pa 6 zesa yadzima. Amagetsi asehamba. Ndapedza kuma 20 minutes ndikati stove yaita Isi stove. kwanisira kumbonza kuti hororo. Ngezva kuhu. Regai ndindoona stove iri pa 6. But pakadzima. Kodwa kucithile. Ndopandakazoziva manje. Wabakwazi. Kuti kune vane main switch. Ulava le main switch. Kuti chero stove iri pa number 6. Uthi lobi stove ku number 6. Inenge iri pa 0. Yabi ku 0. Chero iri pa 6. Lobi ku 6. Unondiwere mapostoli. Yezwani mapostoli. Uda kuti umbodeclare uri pa. Declare ulapha khona. Waroi vakanyeperwa. Akatshelwa amagama Tine athathu. power to quench the violence of fire. Ukuthi ithayila ngabi lo Ndoba mlilo. ndakaza kuti flame is not fire. Abakwazi ukuthi langa Fire is the substance of fire. umlilo yilokho kusemlilweni. Apana anondiwere pana. Ukhona inozwana. Mavirira moto uchiti futu. Ilanga abili But bonakala. mangu sina uturu wemoto. Wakungena Uturu umlilo. hao wadzima navakomanda. Kucithiwe ngamajaha. But huni dziripo. Bathi inkuni isikho. Vasikatano we want to declare. Ngale imini sifuna ukutsho. Uloya tine power. Varoripo. But tinodzima uroi. Siyacitha ubuthakathi. Iwe ndione main switch Wena pauri papa. ubone main switch lapha khona. Mazizi vainawo. Isikhofa zikhona. Achasara mazizi asina uroi mukhala. Kuzasala isikhofa ezingela buthakathi. Hapana anondiwere pana. Khona inozwayo lapha. Ndiri kutaura navanhu vakanokorwa tsoka vamwari Khuluma panapa. nabantu abacuthi inyawo. Ndobva kuti zita rako radeketerwa. Ibizo lakho laqala. Tinoda kudzima uroi mumavhiri avo. Kucitha. Vachasara vaine jecha. Bazasala abele But shawa. uroi tadzima. Ubuthakathi By sichithile. faith. They quenched the violence of fire. Waqeda ulaka lomlilo. Yei pana anondiwere pana. Ukhona inozwayo lapha. Ungati wazizi rako uya uchibva pana. Isikhofa sibuya. Ngisithi Don't worry. ungakhathazeki. Istove iri pa 7. Istove ekusaveni. But takadzima. Kodwa sitethile. Izvi. Isikhofa. Inongori mhuka but uroi takadzima. Yiloni kodwa ubuthakathi I saqisa. declare in the name of Jesus. Yatsho ngegama likaJesu. Yei pana anondiwere pana. Ukhona inozwayo lapha. Vakatorerwa hembe dzavo. Bathathelwa impahla Vamwe zabo. vakatorerwa makufu muri vadiki. Bathathelwa. Vakachengetana nhasi. Bagcinile Kuti hauna kusebenza. kwaunoenda. Ukuthi akula lapha But yakho. takapuwa power. Saphiwa amandla. Tisu tine main switch. ITestament switch. Tinoda kudeclare the breakout is the kingdom of the devil. Ukubuza. Toda Ukuphuma. kumurova Satan nelord shedding father. Hayi uSathane Lord ngelokhu. main switch iri kuno. Amen switching up. Shero mukaroya. Ngoba likathakatha. Yalabasaka baatera bayandu. Alabasata rabayandere vosa. Apana ari kundinzwere pana. Ukhona inozwayo lapha. Ndakanakirwa nakoroso. Bonisa mupo. Achitaura kuna 1 Corinthians 15. Khuluma ku 1 Corinthians 15. Anoti pachauya Jesu. Esithi lapho kuyo Jesu. Kupedzisira. Ekugcineni. Anoti isu patichamuswa. Uthi lapho esivuswa khona. Tichatarira rufu. Sisakhangela ukufa. Ndoti rufu. Sithi kufa. Rumborera rwako ruripo. Ukutshela kwakho Rufu khona. ruripo. Ifufa kukhona. Bati rumborera rwakadzima. Rwakashotorwa. Wakhitshwa. Varoi varipo. Abathakathi Bati bekhona. takadzima uroi. Sichitha ubuthakathi. Zvirwere zviripo. Izifo zikhona. Aiwa, kana une virus ye-HIV. Awune virus ye-HIV. Ngaisare ichitamba imomo mhero zvayo. Bati takadzima uturu hwayo. Ayisale idlala kodwa Kuti tine power to quench. ngoba sinamandla okuchitha. Tinodzima the violence. Siyachitha ilanga. Fire in the name of Jesus. Lomlilo ngegama likaJesu. Tinodzima the violence of fire. Siyachitha ulanga lomlilo. Wherever you are, simuka pauripa. Phakama lapha khona. Une main switch iwe. Une main switch wewe. Une main switch wewe. Main switch wewe. That une main switch mani wewe. Main switch mani wewe. Aya mandele bosokotora bahata. Yele mendere bosokoro boboyata bahata. Yele boshandere bosaka.
kana zviri zvikwambo tinombodika tidzime ukwambo hwese kachasara kari kano but kasina uturu. I declare in the name of Jesus, by faith they quenched the violence of fire. Kana wana haidze ropa ndokumbira ndotungosimudza ungodeclare iwe wega uri pa ungoti ngale matende but asina uturu kuroya mari nokuti by faith we have power to quench the violence of fire. Begin to declare wherever you are. Begin to declare wherever you are. Uturu wezirwere ngauyende. Uturu wemwe china ngauyende. Uturu wemwe china ngauyende. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Continue to declare wherever you are. Continue to declare wherever you are. Yalabaseke tebereata. Yelebete keberena sanda bahado. Yababa katele mondere wosata. Yendende ketebele de kianda bazata. Dele boshana bayado. Yela bayandere wosa. Yela masoko torobo ikapayata. Glory be to the name of Jesus. Continue to declare in the name of Jesus. Rela bayando. Riboko soko torobo handa. Relevete pelebeke sikiata. Yanga masoko. Rambo chinamata. Baba vachiya kuzotora mukana uno. Yele mokorondere woza. Yete pelende mosika yando. Morobo yete pelende kianda bahasa. Kana vakataura mazwi mulife yako ngaisare iri mhepo isina muroyi mukati, isina minyama mukati, tine power rokudzima. Yela vayande. Continue to declare wherever you are. Continue to declare wherever you are. Yele vosara vayata. Yele vendere vosata vayata. Ayala vaseke tebere de kiata. Olomo kotore boyata bahato. Shele bere beke tebere de asa. Shele bere ke tebere de besaka. Yala vakate bere de kesikayata. Yende desa. Kunzwa kwega hakuna kukwana. Ukuzwa kuphela akuphelelanga. Asi zvinoda kuita zvinoreva shoko. Kodwa kufuna ukwenza okushizwi. Manerano nezita raJesu. Lintambama ngegama likaJesu. We want to declare. Sifuna ukukhuluma. We want to make a decree. Kumele sibeke isinqumo and it's lesimiso. going to be established. Kuzokumiswa. Decree yacho ndeyei. Isimiso sakhona ngesani. Unotaura nemuromo wako. Uyakhuluma ngomlomo wakho. Zvichibva pakutenda. Kusuka ekukholweni. Sezvo ndakuita izvi. Njengalokho esengikwenza. Ndinotorera simba mweya yose yetsvina iri pano. Ngithathela amandla imoya yonke emibe lapha. Nezita raJesu. Ngegama likaJesu. Vangani vari kutenda kuti tine simba iroro. Bangaka bakholwa ukuthi silawo lawa mandla. Ndinotorera simba. Ngithathela amandla. Zvirwere zvose nezita raJesu. Izifo zonke ngegama likaJesu. Zvirwere zvekensa. Izifo zemvukuzane. Zvirwere zvejeko. Izifo zesilumo. Zvirwere zvearthritis. Izifo zamathambo. Ndinozvitorera simba. Ngithathela amandla. Nezita raJesu. Ngegama likaJesu. Baba vana venyu pavanobva pamusangano uno. Vabve vari vatano.
vabve vakasimba. Mweya yose inotadzisa vanasikana kuroorwa. Mhiko dzose dzakaitwa ndinodziparadza nezita raJesu. Kana uchitenderana neni daira amen. Amen. We want to make an agreement in prayer. Mweya yose iri kutadzisa vanasikana kuroorwa. Mhiko dzose dzakaitwa ndinodziparadza nezita raJesu. Will you give a thundering amen? Manerano kana wina Jesu mauri. You shall make a decree and it shall be established. Zvose zviri kukushaisa promotion. Zvose zviri kudhonzera business rako pasi. Kana iri mweya yetsvina, tinoitorera simba nezita raJesu. Manero ano Lintambama hakuna shoko raMwari rinodzokera kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. Shoko raMwari ndihongu naameni. Zvaakareva akatoreva akasimbisa. Kana akati unogona kurayira dhimoni rikaenda, unogona kuti kugomo iri ibva paukandwe apo ukasanyunyuta zvinoitika. Zvandataura izvozvi ukasakahadzika zvatoitika muupenyu hwako. Zvakutorarama muupenyu hwako. David achiona Goliath. Aiziva kuti ndiani. Who is this? Uncircumcised the Philistine. Taurira izvozvo kudhimoni ranetsa kumhuri yako. Uri ani iwe? Ini ndakatengwa neropa raJesu. I decree and declare you are free in the name of Jesus. Wasunungurwa nezita raJesu. I decree and I declare my life will never. I decree, and I declare, that my life will never be the same. I decree, and I declare, that my life will never be the same. Will never be the same. Shamwari ndikureva kuti urevese. Chimbo ichi hachisi kungoimbira kunakidza. Munamato watiri kutoita. Kuti nomusangano uno, my life will never be the same again. Can we sing it one more time? Everybody, let's sing it. I decree and I declare that my life will never be the same. I decree and I declare my life will never be the same. Will never be the same. I decree and I declare that my life will never be the same. I decree, I
Khuluma amazwi amalutshwane kumlimi. Bedu muri kudenga shoko renyu harireve nema richapedza zvamarituma richaendeka pane zvamarituma upenyu hwedu Baba maushandura neshoko renyu tinorikamuchira shoko renyu Baba muzita raJesu ropafadzo renyu makomborero enyu ngarambe achiburukira pamusangano uno ngaaburukire pamusangano uno shandurai mamiriro ezvino muupenyu hwevana venyu iyemi munoti ndisati ndareva munenge maziva ndisati ndadana munenge mapindura ngazvichiitika muzita raJesu Kristu wedu. Haleluya. Manirano Lintambama toda kutenda muranda waMwari auya neshoko sithanda ukubonga inceku kaNkulunkulu ezele aiwa uchira tenda muranda waMwari bonga inceku kaNkulunkulu shaya izandla muranda waMwari wapirwa shoko rechiprofita inceku kaThixo inikwe izwi lesiprofeti anga achiprofita obe profita chiprofita chauya pakati pedu prophet esizekithi ndinoda kuti urege kuita zvisina maturo thanda ukuthi ungenza into ezingelangqondo musangano uno une chirevo lo mhlangano kulomusho tiri kereke yomweya mutsvene silibandla likamoya ongcwele tisati tauya pano mweya mutsvene akataura singakezi lapho umoya ongcwele ukhulumile hama yangu ramba uri mumweya mzalwane yalo usemoyeni vakati vari kuzoropafadza vanhu vavo pamusangano uNkulunkulu uthe uzokubusisa abantu bakhe vakati vachakomborera kereke yavo uzokubusisa ibandla lakhe kulomhlangano kana newe ukaona zviri kuitika pano la ungabona okwenzakala la Mwari vari kukomborera kereke yavo uNkulunkulu ubusisa ibandla lakhe zviro kwazvo ngempela this is a spiritual conference mhlangano womoya this is a spiritual conference mhlangano kamoya Mwari vakuitirei zvakanaka uNkulunkulu alenzele kuhle regai ndidane vasekretary ngibize vauye pano meme unobhala ezelapha